Panguva inoyi mutambo watsvuka ropa. Takunzwa mashoko akutaurwa nana Blessed Geza. Tanonzwa kuti aya mashoko asiri emunhu arongotaura ari njee. Vanoratidza kuti aiwa pane espiriti akamugara mukomana. Ndikuita kuti ave neconfidence dzekutaura mashoko ari kuuya achishanda even pasocial media pachine majournalists. Sarambira mashoko pane recent update yaanoisa pahendo pake yesocial media yeX notable subscribe or like on the bell icon. Tibda hendo yake yakanzi Comrade Blessed Geza. Yesterday, we had the State of the Nation address and we discussed pertinent issues surrounding Mnangagwa's field leadership. I wish to categorically say that no one will stop me from expressing my views because I fought for that right. We will remove Mnangagwa using any way possible. Mashoko anobuda itoko pana Blessed Geza. Muniyasukona kuti pana mashoko ari kutaura aranyasoratsa kuti he is not hesitating. As a war veteran, arataura mashoko achiti I've got the right yekubvisa mutungamiriri wenyika yeZimbabwe just because ndakarwa mumatrenches taivamo tichirwira for our own identity and freedom. Mashoko ari kuyataura panapa ari kuti in any possible way we are up kuti tikwanise kumuremova. Makuseni, I think you've come across this other video we uploaded. Tiona kuti vakomana the ruling party ZANU-PF, they have suspended our Blessed Geza according to another source that revealer Tiguratidzai. But pana patiri kuona kuti Blessed Geza ari kuti izvozvo kunyangwe ndikasuspendewa, that will never stop me kuti tibvise mutungamiriri wenyika yeZimbabwe as a president because of the field leadership. Mashoko ari kuya panapa ari kushoka vanhu neconfidence anadzo, and people they know ma consequences ekutaura mashoko akadai, so even or a member or if you are not a member of the ruling party. Mbutidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vabvina comment section medu kuti mafungiro enyu, musawana subscribe or like, pachino turn on the bell icon.